Previously on Rendo the Journey. Good nose landirani. Nicholas Zakaria ndi baba Mazano. Mwana wangu terera Mazano andinokupa pachinaka usandishore. Albums atakaita 11 mafanzi Kiama Boy ndinoti keep your fingers closed. Edmond Kwashe Masarauri. My teams and I was promoted so from new stage Devson Chemicals. Devson Chemicals ndinakaitanga from scratch. Ndichitanga naona chikoro. Semi ndakaitanga yo ndakwanza kupromote kubva mu division 2 ichipinda mu division 1. Team yo ndinakaitanga from scratch yabva yangopinda mu D1. The FC ndakaitanga zvakare from scratch ndichitanga nemasha. Semi yeyo 2016 ndakabva kupromote kupinda mu division ubina mu Premier League semi from scratch. Then Baymo ndakaitora kubva division 2, that was 1998. Ndikaipromotesa same year ndakaitora kupinda mu division 1 ndikazokwanisa kuipinza mu Premier League ichibva yapinda mu Premier League. Then ndadzokera kuBaymo 2003 bandazoipromotesa 2004 kuti ipinde mu Premier League. Edmond Kwashe Masarauri ndakaberekerwa kuKariba so 3 May 1970 ndikadzidza kuKariba ikoko grade 1 kusvika grade 2 then ndazouya kuno kuHarare ndam grade 3. Ndakatanga kukocha bhora ndiri form 2 nekuti ini ndichikura ndaingoshuvirawo kuti ndozobudawo munewspaper muTV paredhiyo saka ndakangoona kuti handikakocha bhora ndokwanisa sei kwachiva zvandiri kuda izvozvo kuti ndive ndichibudawo paTV nemuredhiyo nemumwe newspaper. Saka 1987 nditanga kukocha kwakune mudhara aigara kuMaraini ainzi kocha ainzi Neva Gombera. Saka mudhara aingoti achingopfuurawo achienda kubasa aingondoona ndichingotrainera vafana kuti aingowanza vafana ndabva kuchikoro chitrainera vafana. Saka nerimwe gore varungu vavo Context House vakazongoti atofoma majuniors because vanga iri timu yanga iri mudivision 1 Context House neDarren Textiles dzari mudivision 1 dzese vangoda kufomawo majuniors. Saka Neva Gombera paangonzi da kufoma majuniors angofungawo ini kuti anokune mufana uyauya andomboona achitraina afana achingwanza afana akabva auya abva anda approach ati akwasa kuti wanzi kuda kutangwa majuniors. Saka ndikokuona uchigara uchiunganidza chitraina afana apana maita sei. Saka ndoti mese muyewo nafana wako chichi. Saka ndokuenda patakaita ku Context House kuya vandatanga ndichikocha maanda 14 nemaanda 12 time yacho iyoyo. Ndichikocha kudaro 1993 vandakocha maanda 14 ndandakocha maanda 14 ipapo. Then ndabva maanda 14 ndazoenda kukocha maanda 16 that was 1995 ndichikocha naShinga Ikaondera naEliot Matsika naMusondi Wagonese nanaMusaleka Jentara vakawanda maplayers andakakocha time iyoyo. Then 1995-96 ndazoenda sara ndahwanda kukocha majuniors eDarren aya ndiri 1 kubvira anda 13 15 17 19 ndaikocha ndiri 1 ipapo. Then ndipapo ndakazoenda ndakwanisa kukomikira naGraboski takuona naWisilo Graboski ndakumutrainera afana ndichimupa afana ndichimboenda navafana kwaari achinawaonawo achiona kuti wakakodzera kuti ama Premier League ndewapi chichi. Saka ndo time yakazotora naShingi nanaEliot nanaMusa akatora vangowandawandawo. Then 1997 ndo pandakazotorwa naLloyd Chigowe aikocha Sporting Lions time iyoyo achinditi handa kuti yozondibatsira ku Sporting Lions yanga division 1. Then vatakocha Sporting Lions 97 yeah. Then 98 ndichizobva ku Sporting Lions ndaenda kuBaymo yanga division 2 time iyoyo. Ndikaikocha Baymo division 2 98 iyoyo vaya promotwa kupinda mu division 1. Ndikakocha division 1 99 2000 ndabva ndazobva vanamenda kuModzoni. Modzoni yanga iri timu yekuMaraini yanga iri Context House. Context House yakazinga yachinja yako neModzoni. Yada kufighta relegation. Saka vangu ndaapproach vakati anoti tiri kufighta relegation kuti tisurvive. Saka vanoti ndiwo wakakodzera kuti ungaite kuti tikwanise kuti tisurvive. Then mandasiya kuBaymo vandaenda kuModzoni kuya kuti vandaikocha 2000 half a season kubva mid season ya 2000 kubva yasurvive relegation zvizvo. Then 2001 kwazoita businessman wekuchitungwiza ainzi Elisha kuziva mushapaidzi anga ari Devson Chemicals akazenga aisponsor tournament yezvikoro muchitungwiza. Saka angonakidzwawo pakati pamafinals nebhora racho vangoti ndofana kufoma yangu timu yevana vechikoro. Then papaina teacher ainzi Mr. Njengwa adzidzisa pasekondari aindiziva kuti ndaimboenda chimunhu wabatsira ndiwakocha ipapo.
Saka ndiyabva ngoza ndara mushapaidzi yakuti ano kana muda kuti timu muforme team zvishwa ichinyatsonika pana coach wandoziva. Then Mr. Jengo ndakabva yabva vataura neni paipa vanangopuwa mabeta offers iko ku Devon Chemicals kwa ndaenda ikoko. Then takaistart from scratch year 2001. But started from scratch but I've joined Division 2 time yo vatango promote kwa same year in Division 1. But I coached at Division 1 season. That was 2002. In 2003 Baimo vandadzokera after Baimo yabanda project. You know vandadzokera Baimo 2003. 2004 but runners up 2003 pakapinda papuno paMasvingo United. Tikazoperera maplayoffs takazodyiwa neKwekeke Bulls ndiyo akazopinda maplayoffs. Then 2004 ndine Baimo kudaro ndakazokwanisa kupinda muPremier League. But I've been in Premier League 2005. Time yo ndipata vastengo ana Gift Muzadzi, Francis Chandida, James Matola vari 3 kubva kuDynamos. Ndizvo time yo vakati booster 2005 yo takwanisa kumira tiri muPremier League tiri kuBaimo ikoko. Time yo nanda assistant coach wa Max Malume Moyo kuBaimo ikoko. Boss takameta pinda muPremier League before. Ma officials eBaimo vakati anochise zvomapinda imakadaro. Atida kutsvagira imwe coach, atida kutsvagira imwe players. Ingonomira imakadaro. And the time you takatadza kumira zviro takangopinda one season vataregirwa vatadzoka. Then patakazopinda 2004 vakataura vakati amaona kumana paipa takambokupa chance tikadai. Ende susu takazvinzwisawo zvishwa chance takambopuwa tikatadza kuita sei kumira muPremier League. Then patakatorwa Max Malume Moyo kubva aita head coach ndandina the late Vusa Mulilo. Ndianga assistant coach wangu kubva Division 2 kusvika tapinda muPremier League. Saka tazoita kushanda tiri 2 inini naVusa Mulilo tiri assistant coach na Max Malume Moyo 2005. Apapo takakwanisa kumira both tatana coach anga ine experience Max Malume anga ine experience plus tatoro ma players anga ine experience wakumana 3 out Francis Chandida, Gift Muzadzi na James Matola. Takakwanisa kumira ipapo tikasave. Then 2006 vadabva kuBaimo kwa vaenda kuyenzi Windsor FC yanga iri kumaro yekuruwa yanga Division 1. Tikakocha ku Windsor kwa 2006 tikamira miro 2007 tikastorwa ku Zimbabwe Jets kwandakazoshanda ndira assistant coach wa Stanford Sticks Mtizwa. Takasenzawo zvakanaka 2007 yo takazopedza trip number 2 takaita runners up promote pakapinda Kiglon. Then tabva ipapo 2007 yo ndakazokocha Division 2 yanzi AGS engere ku airport. Ndiyo ndakazokocha 2008-9. Then 2010 vanambozivawo zvecoaching vanamboenda South Africa. Ndagara South Africa zve about 3 years. Ndagara 3 years ku South Africa. Takazodzoka kuno kuti akazodezi kuona Prophet Magaya olota Magaya. Prophet olota Magaya opa wakatanga kungoitawo zvebhora. Ndini coach akabva angoclickawo muzedza kuti anokuambirina coach kutungisa kuti ndiyemu ainzi kwacho masara saka ndiye coach wangu ndakakwanisa kuti ndideze ndidzoke kubhora. Ende zvava ipapo Prophet Magaya ndovakazondidzora kubhora kuti ndidzoke kubhora po zvebhora nandasiya zvandasviba mwana. Saka angoti sezvo ndadedzwa kuti munhu waMwari ane chiono ane rimwe ziso rinoona kudarika isusu. Ndangoti Mwari mandibvira nepi ndigamuchira nemaoko maviri ndokudzoka kwandakaita mucoaching yebhora. Vandadzoka 2014 ndadzoka Prophet Magaya ipapo vaisponsor yainzi Gunners yanga iri yakadvert chitima. Saka time iyo yanga yakunzi Yada Gunners because Prophet Magaya ndo vanga vasponsor ipapo. Saka ndakakwanisa kukochawo team iyo 2014 tikazopererawo tiri pamarunners apa pakapromotwa pakapinda Flame Lily 2014 yo. Then 2015 tikakocha pakazoya Darrington Dodo amuzukuru wangu paukama ndiye akazoya vaita head coach kuYada Gunners kwa ndikaita assistant coach tikashanda tese 2015 zvakanaka tiri kuYada Gunners kwa. Then pakaperawo season ya 2015 Prophet akabva asiyawo zvebhora kuYada Gunners kwa vati inichi azvebhora ndakakumbomirawo basa raita se randowandira sezvo munoziva kuti munhu anowandirwa munhu wevanhu basa randowandira. Saka indangoti semunhu ndiye angandidzora mubhora ndoangandidzora mubhora tikati sezvo munhu waMwari mise zvomati mamira zvebhora ini nofuti zvebhora ndaita se ndasiya hamungandishayirawo zvekuita munongondipawo rimwe basa because ndimi akandidzora kubhora ina ndasiya bhora. Saka imi munongondipawo kana rimwe basa rekuti ndiita hamungandishayira munazvo zvakawanda. Prophet wakanditi saka coach muri serious ndikati handitori serious munhu waMwari. Wakanditi ukazobva chitima tudachi makocha angu ese ndikuada angu yakadaro ndikati munhu waMwari imi ndimi akandidzora ndongomira nemi hamungonditsvagirawo zvekuita iko kungava kuchechi kungava kuhotera kupi zvichero zvekuita zvamunenge mangonditsvagirawo. And Prophet wakati alright coach sezvo madaro tichangoona toitawo sei. Saka ndikufuna kwamwa ne team yasikana yainzi Yada Queens ndo yanga yasara iriko yega iyoyo. Prophet wakati saka coach chingopota muchiita sei muchitraina zvenyu asikana mari ine ichikupai. Vandaenda ndinotraina asikana ndomara traina asikana nditraina asikana
Prophet ndovunga vazongobatikanawo nezvandaita ndikocha train wasikana vandidedza vandaenda Prayer Mountain vangwa Prayer Mountain vandi coach kana makuenda pamufuna Prayer Mountain vandaenda Prayer Mountain vandasvika Prayer Mountain vandavaona vandi coach ndafunga kuti ndikutangira team vondaona kuti mune chido zveshuwa satotanga tiri mudivision ani ipapo pa time manje time yange yafamba zvokuti maleague anga unza ngwasara about 2 weeks tatange ndikavati munhu wari kutangira mudivision 1 izvo pasina time satitsvagire division 2 at least tatangira division 2 zviri nani tukutamba division 2 tuzongotsvaga promotion next year already coach hazvina kuipa then abva tsvagira franchise division 2 that was 2016 vatsvaga franchise division 2 yayo matatanga team takatotanga nemaasha tatanga team yedu tine maasha echechi maplayers omamwe ashuya titsvaga 1-1 Brian Mafumo ndiye akatanga kuuya because Brian Mafumo akagara achingoendawo achinamata kuchechi kuPhD Brian Mafumo abva auya ndandina Elliot Matsika ndiye anga ari assistant coach wangu time iyoyo Brian Mafumo abva tatanga trainer ndopazvayafana naLeroy Mavunga vaiva kumatrials vapinda paipai then takatamba mudivision 2 takatamba about 5 games mudivision 2 tatawina dzitoro zevelogo pane anonzi Tedious Machawira anga ari administrator Eastern Region division 1 vandifonera kana coach ndakazoza Prophet vakuita zvebhora kune franchise kuno yemwe team yainzi Ruwa Gunners kune franchise iri kuti aina Prophet atenge franchise yayo saka ndakambotya ndikati ane time yacho yatiri tape division 1 zvinoona kutomera abva aramba achindipressa mudharaunda vandaudza Prophet ndemunhu wamwari vatombotaura coach division 1 munoimira here utasemani pane zita rangu pana hamuzosvibisa zita rangu here tikati hano munhu wamwari totase tinomira zvatinongoita kuti ndokwanisa kupromisa ndechekuti this season ya2016 yo tichangoita kuti fight relegation tisarelegate but 2017 ndokukwanisa kupromisa kuti tokwanisa kupromotwa kupinda muPremier League team ndeye promoted coach mune sure ndikati ndine sure munhu wamwari vatatanga first game triple home neGutu tatairwa 5-1 tatona second game taenda away tawina 3-1 ndipo takaitambira team yatakatengera franchise yanga tori kuzasi ina about 3 points tikatamba tikaona zvishuwa takaita about 22 games unbeaten tabva kutenga franchise tona totokondesa for championship pepe neBuffaloes tatodaida neBuffaloes pepe munhu wese atochinja focus autongotaudawo promotion tauda promotion hazvirelegation hazvirasi taseva tauda promotion pepe atasona neBuffaloes iya tutamba saka idaitawo advantage yekuti sezvo yanga iri team yaProphet yakwanisa kuona zvimwe zvinhu zviri pamberi maererano nemagames ataitamba coach muona game renyu richazodai so like for example pane game ratakatamba neMwenezana Prophet vangantaura vatotaura kuti coach muona league yenyu imogona zowina negoal difference saka mukatowanikidza team mufana togoisa season yanga itori pakati chaipo pavaitaura izvozvo but inini semunhu wandaiziva manje because Prophet magaya munhu andainyazoziva bvira vachikura vari mufana chichi because vasati vatomboProfit vanozvinhu zvokuti vaigona kungotaura zvimwe zvinhu bandaitongovateerera but vanga vatori mufana kwandiri by far bandaingovateerera maybe ndimwari waingoita ndiite se ndivateerere because vaiziva zviri pavari nezvazviitika kwavari pamberi saka ndaingovateererawo zvavaingondiudza paipai saka ndaitoziva zvavanondiudza ini zvinoita se zvinotoitika saka tadaro pane game ratakawina game iroro 5 zvoti masupporters akatoshamisika ndichitopengera vafana isitawina 5 but coach anopengera yapengera vafana because game iroro tine machanzi yoti aikwanisa kuwina kana 10 but ndaipengera vafana nenyaya ndaiziva zvanandaudzwa nani nemunhu wamwari kuti aligi yenyu mona zvewina nemagoals saka ndaida magoals akawanda sezvo season ichiperawo zveshuwa 2016 takakwanisa kupromota kupinda muPremier League through magoals takazosiya Buffaloes neabout 3 goals kuti tipinde paipai sati patakudza vafana maiti muri kuona chii munhu wamwari akanga andiudza kuti so kuti mufanozowina nemagoals ndazvo ndaipengera vafana vanga wawina 5 zoti ivo vacho vakatoti handifuka kocha akupenga but inyaya yekuti ndaingozivawo munhu wandiri kushanda ndiri under iye ndaiziva kuti zvinhu zvaanenge antaura zvada zvinogona kuitika even tapinda muPremier League tiri kuyadha iwowo 2017 vaigona kutonitaurira totibvunza coach bhora muri kuona sei ndovatsanangura tichienda kana kwaWeblake vakambotita chinotamba neChicken Inn vatoti coach Chicken Inn mazuva yaipisa vatoti ukoko muda kutamba sei bhora saka isu semakochiwo taitoko ipapo tatana Thomas Kuziye ndiye anga ari head coach time iyoyo indiri assistant wake naTemba Sibanda ari goalkeepers coach time iyoyo vatoti makochi muri kuona sei chisatawirirana semakochi naRuziyo kuti anogwari tonotamba chi tombotanga kuvhara first tonotamba block tonovhara because Chicken Inn iri kuya tikada kungotamba bhora rimwe retohorova dzakawanda but swa Prophet vakativhunza vakatigarisa pasi vakatibvunza makochi ndopati tikavataurira from system yedu tonotamba chiblock timbovavhara vanhu ava because matambiro aChicken Inn tikada kutamba munhu ataka bulawayo zvinogona kubenda but ivo vakatibvunza mubvunzo wano kuti but alright muda unovhara imimi
kungatiti magoiswa pa first minute munozoita sei magoiswa pa first minute muri muda unovhara first minute magoiswa tikagoiswa munhu wamwari takutochinja takutoataka ubva wangosika wati o but zvishuwa tienda kubulawayo zvishuwa tienda mane chicken in ubedhaya tarumba wagoisa first minute bode wapasenda kabva wagoisa saka ini ndanda kutoziva kuti no munhu wamwari pane mamboto angu achiprofita but vachitanga kutaura nyaya because like ipapo wakatotipa profesi kuti munhu unogoiswa first minute but isi munhu kuti tataa kumuziva aima tataa kumuziva saka ndo zvimwe zvandaitemba zvokuti even mukataza tiri mudivision 1 pane mambo ndaitaura kana munewspaper kana muradio kuti hai game ritorwina bo nechitotemba zvandandaudzwa nani nemunhu wamwari because munhu wandaitemba ndinoziva kuti anointing yacho naha zvavanenge vataura ndozvinotoitika kana tinge tangoteedzera chete saka takakocha kuyadhawo kusvika 2018 ndo pandakazosiyawo kuyadha ndo pakazoyawo Genesis Mangombe 2019 ana assistant kocha anoona nabhura isiwo technical yedu team yedu yanga yabvawo yekuti Thomas Ruzive inini naTemba Chibanda tatabvawo ndo mashandira takada kuyadha saka kubvawo ipapo ndabva kuyadha 2018 handina kwandakazombokocha ndakango pavana ndemudzimai mwe chete nevana 4 1 boy ne3 girls first born yangu Timbara chamasarira akatomboda kutamba bhora ari kuprimary aitotamba kuprimary so grade 7 ndiye akaita captain wechitungisa select yakatamba ikawina trophy Beggars Inn saka munhu akaitotarisira kuti achatambawo bhora sezvo enda akaradza kutamba kusvika top flight but enda tarisira kuti achatamba kusvika top flight but pandakamboenda South Africa ndinogara South Africa for 3 years enda kamusiya ari kuno ndo time yakabva aregera bhora iyo because ini handisiri kuno ndopakabvaregera bhora akapinda mune zvekuimba zvemadance halls saka azinga akuimba naJunior Spraga ndiye anga akuimba naye saka ndakazodzoka kubva kuSouth Africa ndakasvikawo anga asiya bhora ndakaboda kutraya ndimbotraya kumudzora-dzora kuti auye kubhora tatombotaura naProfet tikatombopinda mukembi papre-season ya2014 tatombopinda naye mukembi chida kuti ndichatraya kumudzora-dzora ndakarambe bhora but iye hazvebhora zvakatobuda maari munhu anga akutoita zvekuimba achiimba naJunior Spraga second born panashe Masaraure ndiye second born third born panaro Warashe Masaraure then last born fourth and last born pana Tasha Inashe Masaraure ane 3 years vari zvinezvi family medu tatiri 4 boys tese tatamba bhora 3 tese 4 tese tatiri magoalkeepers tese 4 ndi tese tatamba futi mukati but tine mukoma 1 ainzi Edgar Disco Masaraure ndiye 1 akazokwanisa kubudira kutamba bhora mutop flight league akakwanisa kutamba muPSL time iyo yanga chini Super League akatambira Black Aces aitamba defensive link haigona chaizvo nonga nomuziva nikazoziva even nikabvunza mukoma Robson Sharuko akatambonyora nezvake aitamba defensive link and aikanda long throw in time yacho yaitamba idakwanisa kukanda throw in ubva pacenter line paipa yaisvika mubox throw in ndiye akakwanisa kuzotamba patop flight but vamwe 3 hatinazokwanisa kuzotamba patop flight but kutamba zviri bhora taitamba tese 3-3 ini ndinonzi Edwin Masaraure vazhinji vaindiziva nekuti Tisco ndakatambira chikwata cheBlack Aces muchitana namugeri coach Kudava mufana wangu ndiye wechitatu kubva pandiri asi achikura kudaro taingoona kuti chipo chekukocha chirimo sezvo ari munhu wandaifamba naye ari achitakura bhegi rangu tichienda kunana Gwanzira ndiye wandaifamba naye saka pakazongonzi parudo wacoaching clinic ye1990 obva ndamuti enda unoita coaching clinic yebva aitira navanelson Matongorera iyayo iri nzvimbo yangu ndaifana kuenda mandadai ndine mufana anenge ane chipo checoaching ndobva ndamuti chienda iwewe ndokuenda kwaakaita saka akazokochawo matimu akafanana naBaimo ichipinda mupremier ndiye aive nayo abva nayo kumabhuza kusvika yapinda mupremier Dave Game ichizochinja kuenda kuShooting Stars ndiye akaipinza mu1 nekudaro nana AGS ana Modzoni akocha dzakawanda dzingodzipromotesa chikazotorwa neyadha ndokuipromotesa kuenda mupremier saka ndinoona kuti munhu ane chipo chiri maari chaakangoberekwa ainacho takati iye ngaachitobva tamupa nguva yekuti achiita basa iroro bhora ndakatamba kubva kumajuniors ndaitamba kubva kumajuniors eDarren T
ndikabatawo nandiri goalkeeper ndikabata kuma reserve Darren zvotime ndetobata kuma reserve time yacho Gift Mzadzi yakatomboita sub wangu patime iyoyo ndichibata kuma reserve but izvo zvokadawo zvidza munhu nezvezvo akwanisa kuzvibelieve because Gift Mzadzi akazobata kuEurope akabata national team akabata Ramos but I think kuti Mwari ndomwe vanenge nechinangwa chemunhu Mwari vanongoziva munhu achararama kusvika apa career yake ichafamba kusvika. It's quite unfortunate kuti ndazokwanisa kutamba hangu Premier League but patime yangu yandatamba handiri good goalkeeper ndakabatira reserve Darren yananomeni mapeza ana Alois Bunjira ndichibatira reserve yawo zvotipata nemwe time yekuti ana nome Lloyd Chitembo Alois Bunjira Stuart Murisa time yakatamba Caps 1996 ndinandiri goalkeeper wemamani game achitika pakusena chobata mamani game pane time yakatombodingari chati kudai mboya Caps umbotry but ndofunga ngari nyaya yekuti pamwe hana ndongati aitya hana ndiyo yakatikosta but otherwise pasina nyaya hana pakuti ndakatotamba top flight but level yandakatamba ndikagumira hangu division 1 nereserve yePremier League. Qualifications akaita ma levels muno level 1 kusvika level 4 grassroots ndiyo takatanga nayo tikatawo grassroots CAF takazoitawo C ne B ndiyo takagumirawo A atina kuitawo time yacho yaitwa CAF A time yacho atasokwanisa kuenda neplus time yacho yakaitwayo ndo time yekuti team yanga iri parace saka takaona kuti titi macoach toenda futi tese kunoita coach tosiya team isina munhu zvazvisingaite because taida futi kuti team itese iwane promotion because promotion taingowana kahwanyi ipapo but macost yakwanisa kuzoenda mamwe anenge achiita se anenge achiuya saka takazokudzira kuti ano ngatimboshandira ichi team then mamwe akazouyawo pamberi apo tozoenda isi takwanisa kuachievha neteam. Pane zvakamhanya zvaitika zvepane zvatachimbofokasawo nazvo but pari zvinezvi ndikakwanisa kuwanawo team ndiri available for coaching. Ndichitanga kukocha bhora maplayers andakakocha kumajuniors vakabudira nebhora vakawandisa kusanganisira Muzondi waGoneso, Shingira Ikaondera, Elliot Matsika, Paradzai Nyadembera, The Late Madhodha Sibindi akazoregerawo zvake bhora kuUK zvinezvi but mupana mwaigona bhora zvisingaiti. Ana Charles Maguraushe akatambira Masvingo United, akatambira national team under 20, ana Joseph Chimombe, ana Prince Mbara, ana Evans Chinyama, vese maplayers andakakocha bhora vese ava. Even Paradzai Nyadembera anga nemukomo wakaigona bhora zvokuti Nicholas Nyadembera nickname yake Sun Jam ndifunga mwana muziya vazhinji. Ndakazokocha Seketi High 1995 yakanetsa tanorwa Churchill pa Churchill ine maplayers atotamba muPremier League ana George Mbwando ana Patrick Mandija ana Mushanga Zhika vakawandisa but isusu tatora mafana masingagoni but ndakwanisa kuwina game role through Elliot Matsika naimfana Madhodha Sibindi na Muzondi waGoneso ndo maplayers andainyotembha chaiwo but pane vakazokwanisa kuenda kutamba kuEurope pana Shingi Kaondera Elliot Matsika akaenda akatamba kufunga ndo vakaenda vakatamba iwawo but muPremier League vakawandisa vakatamba kocha Chris Samakwere takamukocha kubva division 2 kusvika apinda muPremier League. Kingston Carter takamukocha kuBayamo kubva division 2 ichinzi Zebra Kings kusvika apinda muPremier League zvakazotamba kuKaizer Chiefs ndo vamwe vacho vandakakwanisa kunge ndichishanda navo time iyoyo vakawandisa maplayers anozoti handikatombokwanisa kuvapedza vakawandisa sana Momoyo ana Collins Wembe mamidfielders vakawandisa maplayers andakakwanisa kushanda navo na Leroy Mavunga takamutora ari mufana ane 16 years but Leroy Mavunga waProfit ndokakwanisa kumuscouta pataita matrials ndokakwanisa kumutora makochi mukusiyaka mufana time yanga ari kamufana kadiki achiyema aingoita zvekuchema but sanambotaura zvekuti kusenza naProfit rinenge neadvantage vane rimwe ziso ravainaro rakasiyana nezvo vakakwanisa kuona future yakati kwemakochi mukusiyaka mufana akasei ndo matora Leroy Mavunga but mukatarisa zvinezvi ndizvomesana zvekuti munhu wamwari vakaona but saizvo zvatamba national team atamba Caps United saka ndoimwe advantage yaunenge uinayo kana uchishanda naProfit anokwanisa kukuudza zvepamberi vange vachiona zvate tisingaone isusu. Pamagames atakatamba pagame randoti hatikanganwe igame rakatamba Bayamo versus One Commando 1998 yanga lower division zvayo but game iroro handina katikanganwa ndo best game pacoaching career yangu yese because game iroro ndo ranga riri decider rekuti team iri kupromotwa kuenda division 1 ndeipi Bayamo kana kuti One Commando yangatone maplayers anga ane experience angatopuwa bva kuRhinos ana Jimmy Mbewu ana Sanduka Pakamisa vanga vatotamba kuina handina vafana
was game rara best game rangu bozi Friday yacho mukomo wangu wanga ashaya second bone mbogo ashaya saka tori panhamo but chairman team akatoya kumba akakumbira kubongo ati ano game ratukutamba iri ndo game rakakosha tiri kukumbira coach toya kubhora tiri kunhamo zvino arinda kubhora nise chituna chirumba baba akanditi ano endai kubhora ndikaenda kubhora iye muridzo bhaimo mudhara bhaimo Cuthbert Dube akambeta chairman wezipo madays waiuya kuma games achona magames ese takatamba game iroro pa one commando yaba decider isu staida win but commando chingoti vape after time commando yakabva yagoisa 1-0 pasara 9 minutes to go yabva yagoisa futi commando 2-0 yatorwa 2-0 commando ndara bhaimo Cuthbert Dube akabva kuma terrace akaya pa bench akantaurira akanditi amnin'ina promotion yaramba boza anditi mnin'ina nyoti mutupo dongo rimwe chete imbizi isamaita asvika akanditi amnin'ina promotion yaramba but inini nekutemba afana hangu ndaivaziva kuti afana ndapabhora ndakamutaurira ndikati hamukoma promotion topromotwa tori win game mnin'ina neshuwa apa turasa time kufamba kwasara 9 minutes ipapo bhora betakarwa 2-0 apa team yakatora 2-0 ida draw isida win ndikataura ndikati hamukoma towina game don't worry tutarisa watch kudai so 4 minutes to go 3 minutes to go takarwa 2-0 tangoti dzakosara 3 minutes refu rakabva ngoti papena kwa reference Christopher Mangu angatori musoja itosenzera pa one command ipapo yakarefera game iroro abva atipa pena vero wanainzi Godwin Madziwa faro pena vya goa 2-1 kwasara 2 minutes to bora pere command yango ichitanga nesenda vangori bvutirwa musenda seko imomo bora wango bvutirwa musenda seko imomo raunda mwanenge 3 mapasses baratamba ku right wing yangonzi cross Elliot Matsika musoro 2-2 kwasara zve 1 minute ne stoppage time pepe vatsika futi senda commando achinga tsika futi senda vari bvutirwa futi musenda seko imomo pakaro rimwe bara nampana Jose Chimombe ipapo zvokuti bhora iro richitoenda tatato muground kucelebrate para Jose angu tanyingobvuta bhora musenda seko wangu njenga munhu wara varwa bara go bhora 3-2 richingaenda pasenda rabva rapera but awina promotion ndarabhaimo akauya bhora rapera zvikanzi mnin'ina wandindofa mangwanani rambe bhoza wandiitira pa zvikaita ndandazviona ipapo Sticks Mtizwa aikocha Black Rhinos time iyoyo vanga varipo vachiona game iroro bhora rapera so Blastika wandidza mpana wangu bhora tamba netimu yako ere ndagomisira kuriona isu tiri kutamba ende Highlanders chete ndo timu yakwanisa kuita izvozvo ndo timu yakwanisa kudzora bhora rapera zvakaita izvo timu yako mfana inotamba zvoti Blastika watozorequesta game tikatositamba nayo Black Rhinos tiri mutucheni tiri kudaro iyo iri muprimary tatambira pa one command game tikaita draw 2-2 pa one command vakazoya kuchibuku stadium yaika romudonde tikaurawa 3-2 zvoti Blastika wangu takati mfana wangu une good team saka kubvira ipapo ndovabva ngobva link yangu naBlastika kuti vazonditorawo ndichiita assistant coach wavo kuJets 2007 saka game iroro regame rekuti handirikanganwe ndo best game recareer yangu game iroro tiri kubva imo ikoko ndofunga vakomana vaitamba nenyaya yemotivation because uye mudharabva imo tiri division 2 division 1 vaiuya every game saka vaigona kuti vakaona game rakaoma zvezvo taomerwa first half vaingopinda mudressing room so mnin'ina chii chanesa mnin'ina chii nyamari ndiri kubudisa vanhu chii chiri kunesa obva tonzati mnin'ina mukawina game iri mari yenyu itori mumbutu yatoo mari yakatotowedzera pape hapana yabva vadzokera zvishowa energy totowina game ratona mari yataura sei takutopiwa ipapo ende kubva imo kwakanaka kuti yanga iri shouldn't payka tatozati ngowina ipapo makutongopiwa mari dzenyu papasina zvokuzoti Tuesday kana kuti chii yaizonziwo Tuesday ndeimwe kuti vanazinge vatopa yaya vaona game rakaoma kuti mukawina game ndakukwedzera mari yakati magoals ndakukwedzera mari yakati vatopawo ndo mari yaizova Tuesday ende tiri division 3 imomo timu yatairwa na 4 inenge yatotamba takazomboti ndifunga mudhara Francis Zimunya mudhara Zijembe vanga vane timu yavainzi Zimbabwe Crackers yanga iri division 3 imomo ende ndovanga vari chairman futi veregion division 2 iziva vakatombofambisa rume yekuti bhaimo inotenga magame boys vafana vacho vairova zoti ndirabhaimo vatomboiva ndikati mnin'ina muri kunzi mutenga magame kaimi ndikati manzwanana anditi atanzwana chairman ndoritotaura kuti macomplain echichi ndatotona mudarabhaimo mukoma hazvinetse zvandi chairman vane timu yavo iri mudivision 2 ticharama netimu yavo muzongobvunza after game kuti tatenga game here ndarabhaimo vabva vaseka ndiso vabva yauya muchibuku kuZimbabwe Crackers takaenda pa half time takairwa 2-0 tiri division 2 tikanodzoka second half tikairwa 14 bhora pera nangoti namudarabhaimo achienda muna vabvunza chairman kuti matengesa game here vakaseka saka chairman ndopakabva vasitaura pakati zvishuwa timu yenyu iri kutamba bozi timu yacho yanga yakasimba yotamba division 2 hakangotori utsinye wataitoita bozi yanga yakasimbisa timu iyoyo
team yandonyanya kutenda pacareer yangu yecoaching iDarren Textiles, Darren T, yanga yaitungamirwa naWislow Grabowski. Ndo kwandakatangira kukocha kumajuniors, even makosa angu ekutanga ndo vaibhadhara ndichienda makosa ekutanga. Ndichishanda naNeva Gombera, ndiye munhu akandikurudzira munyaya dzecoaching. Ndiye munhu aitondidzidzisa ichondiudza kuti no coaching inonzwa so, bhora rinonzwa so, kana bhora raoma unodai so. Even team talk yepa half time yaya ndiye akatondiita kuti ndikwanise kuanalyze bhora pa half time, kwanisa kurida bhora. Ko ndiye aitondiudza kuti no bhora itambwa matasa zvokuti nezvokuti. Then mapa half time wotanga kutarisa zvakati nezvakati zvaunotaura uchicorrecta. Saka ndiye munhu andonyanya kutenda kuti ndiye munhu akandikurudzira mucoaching yangu. Pane time ndakambokocha ndichikocha majuniors, then Deft Mandigora ari assistant coach waGrabowski ku first team. Time ndakangokocha majuniors eDarren T ndaingokocha because ndiye munhu aida kudzidzira basa. Ndisikapuwe mari ndisingaite sei. But Deft Mandigora pane pandakatamba game ku Relton Sports Club Chamani Caps. Deft Mandigora vakauya naGrabowski vakaona bhora ndovakari makocha first team. Vakauya vakaona game iroro. Under 14 yangu yandaikocha aitamba. Ndipana naparadza yenyadembera nashingi kaondera time iyo anataura itumbare ana madhodha yaigona fana yavo. Saka vakaona Mandigora akaona akabvunza munhu ari kocha afana ndiani. Abva auzwa Gombera kuti hapana mufana wangu akadai so. Deft Mandigora ndikataura naye akanobvunza kuti unopiwa mari here, akati anoina ndese handipiwe mari ndiri kungokocha chete. Deft Mandigora akazinga kuti iye because yaisenza context was time because ndiye kocha ndiye akava assistant coach waGrabowski. Saka Mandigora angati iye paanenge atambira pay yake kubasa atambira pay yake aibva abviso kana $20 obva andipa but anomufana kuita good job achindipa mari. Saka ndiye munhu andotenda Deft Mandigora ndozati kuti every month akatambira aitobvisa pay yake uye ondipa kuti hapana kuita basa. Zvese ndaikwanisa kuita ndaikocha pfana inform ndichiwacha ndisina nasenda ndowana kuti ndiri munhu anga aida kudzidza. Neswa ndakadzidzawo time iyoyo ndikazokochawo kusvikawo palevel yandaitarisirawo. Ndikakwanisa kubudawo manewspaper paTV paradio. Zvina zvinhu zvandakakura ndiri mufana ndichingoti ndozodaiwo. Saka vanhu ivavo ndo vanhu ndokwanisa kutenda. Ndikakocha futi neMudarains Golden Denford. Ndakakocha nemajuniors eDarren T. Gombera ndiye aikocha because Gombera time yake aikocha majuniors aitotema shamu chaiyo. Taitwa neshamu ground vese ana Lloyd Chitembo naNorman Mapeza naGift Muzadzi anaRosbunjira vairohwa neshamu. Zvoti mukabvunza anotaura vairohwa neshamu. Lloyd Chitembo ndiye akatomborohwa akarama akaenda kumba. But Gombera aikutera manje. Warama aitokutera kumba ikoko kuna baba wako kutosvika ndau yasitora mukomana. Mukomana ndakamurova nenyaya yekuti Lloyd akadzoka. Zvoti asina kumutera kuti Lloyd asiri paari nhasi. Lloyd akateerwa akadzoka akatamba bhora, akatambira national team, akatamba bhora kuEurope. Iye zvari kocha the successful coach kuburikidza naye Gombera yeye. Ana vanhu akawandisa vakaguruma even pakutamba nepacoaching pacho. Vakawandisa zvisingaiti. Saka ndiye munhu andotenda yeye pari zvinoita kuti rest in peace Mudara Gombera. Ya mateams andakakwanisa kupromotesa kubva mune stage nemwe stage. Pane Depson Chemicals. Depson Chemicals ndindakaitanga from scratch. Ndichitanga nawo nechikoro. Semi yandakaitanga iyo ndakakwanisa kupromotesa kubva mudivision 2 ichipinda mudivision 1. Then ndo yakazopromotwa kupinda muPremier League yakochwa naDodo. Yapinda muPremier League ndo yakazingira kunzi Shooting Stars. To Depson Chemicals yo team iyo ndindakaitanga from scratch yabva yangopinda muD1. Then Yada FC ndakaitanga zvakare from scratch ndichiitanga neMahasha. Seminya iyoyo 2016 ndakabva ndakapromotesa kupinda muPremier League semi from scratch. Then Baimo ndakaitora kubva division 2 that was 1998 ndikaipromotesa semi iyoyo ndakaitora kupinda mudivision 1 ndikazokwanisa kuipinza muPremier League 2002 yakapinzwa muPremier League nabvusa muliro. Ndo pandakazoenda ndabva ipapo ndaenda ku 2001 ndaenda ku Depson Chemicals ichibva yapinda muPremier. Then ndazadzokera kuBaimo 2003 bandazopromotesa 2004 ipinde muPremier League. Then Yada FC saka timu dzakapinda muPremier League is Baimo neYada FC. Ndo matimu dzakakwanisa kupromotesa ipinda muPremier League. Pamacoach my role model coach munomu is Neva Gombera. Ndiye munhu akandinspire kuti ndikoche because ainditora semwana wake. Saka ndiye andoti ndiye coach akanyanya kundibatsira pakukocha kwangu iye. Then ndoita munomu futi coach wandaifarira munomu ndiMoses Chunga. Moses Chunga ndaifarira ndiMoses Chunga akasingasarudze timu kuti timu ine maplayers akaita seka ndiye akaita se. Moses Chunga aitora timu even ikufanya relegation aipuwa yo survive. Saka I think munomu ndiye coach wandaifarira munomu. Niye attitude yake, character yake kuti anga singasarudze like mama coach
makocha are my best coaches but antaimira team aigona kuti team ine maplayers akamira sei most funga kasingasarudzi kana muchiri kuremember pane paakambotora Arcadia ida kurelegirwa isina kana nebhora akaenda akatora Arcadia ikaseva relegation even Dynamos Kidsnet yake ingena vana vechikoro akakwanisa kumira nayo saka muno muZimbabwe I think ndiye coach wandofarira most funga then toenda kunze variko makochi kunze coach wanaifarira Sir Alex Ferguson because they support Manchester Plus akaratidzawo zvakaita kusvika pakuzonzi sei aita kuti bhora rinakidze saka I think ndo macoach andofarira iwayo. Players andakakocha pane players nanyazotamba zvekubudirira kusvika kure wandaitarisira kuti akwanisa kusvika kure ainzi madhodha Sibindi because anga ine speed anga ine zvinhu ndaitarisira kuti mupani achatamba bhora kusvika kure but haanazosvika kure nekuzvinoburikidza zvinoitika mufamily because angoti paakapedza O level baba akabva auda kumaendesa kumusha iye abva azotiza abvaenda kuSouth Africa saka ndokuregera kwaakaita bhora mupani but otherwise ndofunga dai pasina izvozvo aikwanisa kutamba akasvika kure. Then when Shingi kaondera akasvika kure because Shingi time andaikocha majuniors ini Darren ndaigona kuti panye pakugumurana pakuscreenana pai Shingi team yatatamba nayo vakaramba kana kuscreena kana 1-3 vachiti vaejera ndava ndadedza Shingi ari 1 ndadedza Shingi ndikamudedza ari 1 even ndikamisa kumanda 13 ari 1 ivo chete vakaisa madhara 3 but Shingi ari 1 kudara aingopedza nawo ndaitoziva kuti aipedza masports saka ndaitotarisira kuti Shingi anosvika kure but pane player wane kuti izvozvi ndika about 2-3 maplayers andofunga because like Elliot Matsika ndikanasofunga kuti haana kutamba bhora munational team zvinondirwadza because Elliot aigona bhora Elliot kubvira kumajuniors even ndikocha Baimo Elliot aitisumudza especially tiri kuBaimo zvokuti munhu wadaitarisira kuti aifanira kutamba munational team ende munhu wadaitarisira kuti aifanira kutogadzira zita but it's unfortunate kuti hameno mwemamisha mwemadzinza yazvinambotaura kuti Mwari vanenge vachiziva kuti munhu achatamba kusvikapo achagumira kusvikapo but I think Elliot Matsika munhu aifanira kutamba bhora kusvika kure because Elliot anga ari talented zvinoda kukombera talent yacho handingoti pana vandingamufananidze naye pari zvinezvi munhu aigona bhora Elliot poita anonzi Mudiwa Mususa atamba defensive linkman Mudiwa Mususa even nhasi ndikamunotogara mara rimwe chete ndikamuona ndonzwa kurwadziwa nematambiro aita bhora nelevel yake akatamba akasvika muPremier League yes but vandonzwa kurwadziwa even azi myangu ndakavaudza kuti andiona Mudiwa ndorwadziwa even iye chaina akatombotaura naye Mudiwa ndikati auzafanira ndikataza time ndaikocha iye ndoona nemaplayers andikuona ari kutamba bhora izvinizvo ndorwadziwa ndiye munhu ndaitarisira kuti aikwanisa kutamba zvekuti aikwanisa kuzivikanwa nenyika yese but kuda kwaMwari hatingamanikidzire izvinizvo Mwari ndiona vachoziva kuti achatamba kusvikapo uye achararama kusvikapo ndezvaMwari izvozvo asi zvedu. I think panyaya yeJuju apa kuti kushanda kwa I think inyaya yemabeliefs chete kuti munhu zvaunobelieva ndo zvinokushandira zvakafanana kuti good example ipapa pamurimi ipapa mukauzwa ukapuwa mvura chache ukamwa mvura pamwe munhu akati mvura yamwaiswa poison unosonzwa muri mumako munhu tanga kakurwadza kuita senyaya kuti wakutobelieva roiswa poison saka ndo mashandiro anongoitawo zvinhu zvezvi variko vanoshandisawo Juju vanoti dzinoshanda poita vasingashandisawo Juju because like inini takambokochawo mateams aita zvokushandisa Juju takakochawo aingowina tikanokocha Yadha yanga isingabate Juju yanga isingate sei Yadha taingoti tichienda kugame taenda muholy ground tonamata muholy ground tongotorawo jecha remuholy ground iroro ndoro tongosvikawo tongomwayawo kana muground kana ngomwaya mudressing room kuti tingofumurawo zvinhu zvakaiswa nawo mwana but mwataza kuYadha ikoko takakwanisa kungopromotwa one season taiwina handiti saka ina I think panyaya dzeJuju inyaya yekuti munhu zvaari kungobelieve ndo zvinongomuitira because handingati hazviko kana kuti zviriko but munhu zvaanenge achibelieva ndo zvandoona ndo zvinomuitira because variko vasingazvishandisi but vari kuwina poita vari kuzvishandisa vachidyiwa. Pamaplayers andakakocha the most disciplined player anga ari Mudiwa Mususa anga ane discipline chero kwamupopotera chokuita sei anga asikataura yangonyarara aingoti sorry coach ndo player ndoona kuti anga ane discipline kunyanya pamaplayers andakakocha pamaplayers andakakocha ndoti vainetsa wakaoneka chindururani mpiana pana ainzi Kweza Kimon Tola aitamba send half trim division 2 kuBaimo ndiye ainetsa zvaizodakana kudururani wakangosiro musikanzo sei ainetsa mubox mame kuti coach udedzera munhu kuti clear ball yanga kutodribble mubox mari send half zoti inini manje ipapo haura unenge wamudenga kuti mfana rita zinomudedzera pape
aizoti bhora rapera kwanda kuti akomudhara unongochipanike kumudhara bhora ndakaraviga mudhara ndosasi yake yacho ndoti ndati ndakaviga bhora atoreke then poita magunje ndemwe anga ine kamwe kaustabon kaanga inako but pakocha zvakanga asinganetse but anga ine kamwe kaustabon kemugame poza still remember pane pandakazomboti bvei kubaimo ndanamboti bvei kubaimo kwaenda Ernest Mutano Ernest Mutano abvazodzingo vandadzokera futi kubaimo saka ndakazomisa pasabu rimwe game ndamisa pasabu magunje oya avana mpinzi ari sabu abvasvika bhaequalize abva asista but awina then bhora rapera but aitaura akajoka vanditi munoona Blackwood inyaya yekuita pasabu ndikakadzingirwa umwe inye zvoti kuita pasabu fomogona kudzingwa kuno but aikutaura zvaka achijoka because apana vandaingofana nawo but ndiye munhu wandaiona aida kuita kanenge wastubborn maonero anoita pana Messi na Ronaldo. I think vese vangatotamba bhora but indo zvese hangu Ronaldo pamberi nenyaya yekuti Ronaldo game rikaoma angakwanisa zvinotsvaka bhora because ari aggressive than Lionel Messi because Lionel Messi anozomirira kuti apaswe kuti azoita zvinhu but uyu angakwanisa zvinotsvaga saka uyu manje anomirira kupaswa kukazovharwa vanhu pasa vacho pane pasina and it's like vange inini hangu sacoach I believe kuti tomboti vese vari vari kuteam kwangu vese vari pabench takachikwa 1-0 ndenda kuti opta for Ronaldo because Ronaldo munhu ari aggressive and munhu ari aggressive asatsvaga bhora but Lionel Messi anenge akumirira kuti apaswe saka I think Ronaldo kwandiri Ronaldo ari pamberi pana Lionel Messi. Team yandosapota iripo like ndichikura ndiri mufana ndakakura ndichisapota Cape United time yana Sheikh Tauro ndo player ndainyofarira Sheikh Mentauro ndo team yandaisapota Cape United zvino ndoti Sheikh Tauro akanzi akakwara game iroro nandisingatonzwa muchemuchi ndo team yandaisapota but ndikufamba kwenguva ndakapedzera ndakuzobudawo mairi like Cape United ndakazopedzera ndisasapota pane game rakatamba nawo madezi andaikocha Baimo vakatidya 2-1 kunational sports stadium yange iri cup Castle Cup ndakunyatsogusikana nedefeat iyo ndakaona kunge referee pane zvaakatibatirira because gift muzadzi like go bhora yakuziwa naachitambala equalizer yavo gift muzadzi anga atobata bhora akatorerwa bhora mumaoko but referee akanongedzera kusenda akati go saka ipapo ndofunga nayo ndangonzwawo futi kutanga kuimaka kubudikidza negame iro but kunze ndosapota Manchester United ndo timu yandosapota kunze. Pama players akatamba bhora ndoti mabest especially generation yakudhara vanga vakawanda vaitamba bhora vanga vakawanda vaigona bhora za midfielders ana Joro Shambo, Kenneth Jerry, Sticks Mtizwa ana Ashford Chimtanda tata sama players vatara kwakombea ne generation yarotamba izvinezvi anozva zvakasiyana ndikota sapane Lionel Mtizwa pakambotamba Cape abuna kwa Cape akambonetsa akapana Lionel Mtizwa 2007 like kocha kuJezi na baba wake na Blastike pane time kuti masapota zekips wakanga wakumti sticks achimti stick but iye pane paakazoresponda akaudza kuti no mukanditi sticks ka memakundiremedza because handizokwanisa kuita zvaitwa nababa wangu and it's true aitaura chokwadi zvizvo ndanga asingazozvikwanisa kuitwa nababa wangu but pari zvinezvi pageneration yavo havaripo vakutambawo but kungoti quite unfortunate kuti vakutambawo bhora nguva economy yanetsa chichi zvinhu zvakungonetsa but varipo vakutamba zvavo but ndichivakombeya vaiye zvinezvi nevakudhara vakudhara ndopasando because vakudhara ndoona kuti kudhara vaitamba bhora then pama players pa best team pama teams andakakocha ndakakocha ma teams akawandisa but team yandoti best team yangu nanhasi yandoti chero ndikaifunga ndorwadziwa iBaimo because Baimo kubva division 2 kusvika tapinda muPremier League yanga iri best team yanga inafanira igona bhora ende Baimo yanga iri family apana chongo wakabatana Baimo kwakusingatukanwe kana kuti kurovana waitoti even ukauri new player ukabva neunhu wabva nawo kana kuti team kwako wokutuka vanhu kana kurowa vanhu waitoda kutorohwa neteam yese because team yese yaitokuudza kuti kuno kwako tomborohwa munhu kuno iwe totokurowa wada kuita izvo kadaita zvadaita izvo like pane game ndisinomember game ratakaenda tiri away kuBaimo itadzoka pana mwadhako vano mwadoro pana ainzi Lobe akamboda kurova mainzi Dhani Lobe anga iri new player autaura Dhani yekuti handokurova akazongona team yese akumujambura kuti ayo shamari tokurova kuno kwakuitwa izvozvo saka Baimo ndo best team pama teams andakakocha ndimwe ndichazokocha futi team like Baimo because team yanga yakabatana yanga iri like more like a family team yo even my players acho nesu ma coach taiwirirana zvisingaite. My name is Joseph Chimo.
I played for Darrington under 13 up to the senior team. My very good coach was Kudama Sarawi. Again, this is a Bono Branch under 13 up to under 17. The Katamina national team. The captain with Zimbabwe under 20. Yeko Safa, yataka winner. Tinana Kapini, ana Ngozo, ana Shingi, ana Kapwe, ana Nyachazika, ana Nuroka Seki. So I just respect Coach Kuda. Because kushika ndi level arandakashika ndiyakandisa bora branchini mudiki. Saka inini even kombera na Grabowski. Chitigara ku Central Base, but Grabowski was a mentor ku team DT. But Kudama Sarawi kuti ndishike level randizo the captain of Zimbabwe under 20 tiuna board medal. Ndiyakandisa ma basics of football. Ndichiri mwana mudiki. Ndinoitwa Martin Chimombe. Ndakatambira majuniors eDarrington tichikochwa na vaitaita coach Kudama Sarawi na vanenakuri. Asi kuti tisvike palevel yatakazosvika ndongoti ndakasumudzirwa na Masarawi kupa ndichiri under 11 kusvikira tisvikire kuma under 17 patakazokwanisa kuzotamba nema retired footballers vakaita sana Shingi Kaondera ana Musalika Jentara chikochwa na Masarawi. Asi level yatakazosvika takazokwanisa kuzotamba mu Premier League matakazokwanisa kuzofirawo bhora. Asi nongoti pacareer yangu zvangu sezvo ndisatamba hangu bhora vakanyanya ndisumudzira dai Mwari vakapindira nongoti Masarawi ndo coach vakatiita kuti tiende kumberi tapedza zvangu. Ndakatanga kuziva coach Kuda ndine tichitamba majuniors for Darrington yanga chinonzi Context Styles under 12. Vaiva assistant waGombera vachikocha majuniors nainzi coach Golden. Ndikazoti nemakore wafamba ndikaita wakaiva coach wangu ndiri kuBaimo Division 1. Tikatomboenda kuChampionship kutora tikaenda pamusoro peLogo tiri kuBaimo ndina coach Kuda ndiri keeper waBaimo. Tikazobva kuBaimo tikasangana coach Kuda kuYadda Football Club. Tisaka paikavambwa Yadda Football Club yakatanga iri Yadda Gunners ndobva yazobva Muridzo Gunners vabuda Yadda yakuzvimirira iri yoga. Coach Kuda vasara vari head coach. By then inini ndanga ndasiya bhora ndakabva ndava team manager weYadda FC. Tikabva neteam yeYadda FC yakafoma 2016 tikatanga tiri muDivision 2 takatenga franchise yeDivision 1. Same year iyoyo batapromotwa coach Kuda ari head coach wangu ari head coach kuYadda FC ndiri team manager weYadda FC. Ndopatazorarama tiri muPremier League nacoach Kuda first year yedu yePremier League. Tikatomboenda pamusoro peLogo pafirst 10 to 15 games. Team ikazoraramawo tikasevha relegation nekuko tichishanda tina coach Kuda. Ndikochi wekuti mhepo dzenyika dzinotenderera. Chandoziva pana coach Kuda akaita makochi vazhinji makochi akainspirwa naiye. Ndivane vamwe vanosanganisira even ana Nesbeth Saruchera vaitombouya vachibvunza coach Kuda kuti naiwe ndoita sei kundidai apa ndidai. Makochi akati wandei nekuti kana ivo vega vangona kutaura kuti coach akaita kuti vazvidawo coaching vaite shungu akawanda. Vamwe varitokocha even Premier League yetinanhasi mazera andoita hangu coach Kuda kusazo nezvimwe kumberi mhepo dzinozongoitikawo. But one of the best coaches wekuti akanyatsopiwa futi mukana can go far. My name is Silent Katumba. I used to play football. I'm retired. I used to be coached by coach Kudawashe Masarawi. He's a good coach. He coached us from junior level, but still fun. Stanga kutidzira kutopira bhora.
ndakatanga kudzidziswa naye coach Kuda. Kocha matimu akawanda akatikocha zvigare takutamba division 1 football tiri kuenzi Davidson Chemicals. Ndikapromotwa kuenda division 1 ari head coach. Ndikazotadza kupromotwa ndafira playoffs. But coach Kuda is a good coach. Wakakocha matimu akawanda mamwe atoziva ana Baimo, ana Sporting Lions. Wakakocha zvigare Yada. Saka munhu watorekomenda as a good coach. Ane character yekutura mataya. I want to say about football Chitunguiza. During the days of 1991, I was coached by one of the finest coaches in Junior Police and it's Premier League, Kudakwashi Masaraud. We can't mention Chitunguiza football without mentioning Kudakwashi Masaraud. He is one of the successful in Junior Police during the days of 1991 to the period of 1998. He coached the legs of Shingika Ondera, the legs of the late Katumba, Mudiwa Mususa, Elliot Matsika, Prince Mbara, to mention but a few. I remember the days of Neva Gombera. He was also one of the people who ironed out Kudakwashi Masaraud to be what he is today. He coached the Yada Football Club and he promoted Baimo 1998 into the Premier League. He coached the legs of Tekshua, Nyawa, the late Paradzaina Dimbera, to name but a few. He also promoted sides like the JFK Football Club into Division 1, Baimo Football Club in from Division 2, Division 1, into 92 to Premier League. Not forgetting Sporting Lions, that is 1994, under the music guru Thomas Mafumu, who was the owner of the team. So as for today, I think he is one of the best, if not the best coach ever produced in Chitunguiza after Nifa Gombe. And thank you. Indonzi love joinya Mtumbu, vaindiziva nekuti majuice. Ndayo goalkeeper akatrainwa na coach Kuda. Tiri kuma juniors ADT muunit A muchitunguiza tina na Neva Gombera. But coach Kuda vakatanga ite tender age. Ndofunga ngwari kuma 16 17 wangu ato coach angato nema juniors anorova bhora. Kana ana Rhinos ana Caps vaitoziziva. Vese ana Lloyd vongombokocha Dynamos vaitoziva kuti kuchitunguiza kuna Kuda. Saka ndakabva mumaoko ake iye haana kuzomirawo zvebhora. Kadzimara aenda kuBaimo akapromotesa Baimo. Abva kuBaimo akaenda Sporting Lions. Akagara ikoko akashanda namalume ari assistant coach. Ndoma maziro anoita achiziva. Akazopedzera kunyazomuziva tichishanda naye security kuyata. Vari coach wokuyata. Vakaitora kubva mudivision 1 ikapinda Premier League. Vakagara Premier League imomo varimo. Vachifaita marelegations nechipa ati coach Kuda maziro andovaita kutaura chokwadi. Vane talent. Vane chipo chakangozvarwa chiri mavari ende vanokwanisa kusimudza matimu ende vane chipo futi chekuscouta maplayers. Vane makore vari mazviri kubvira vari mudiki toti zviri muropa. Chiri muropa chiri mutsinga hachibvisike. Ndo coach watoziva kuno kuchitunguiza. Ane history hombe. Tatenda zvangu. Mukomana anogara muchitunguiza makore iyo coach Kuda. Chiro changu chakachichokochwa na coach Kuda ndichikurawo. Vakasvika pakuzoti coach awo chiona nekugona kwawaita. Ande zviro zvongopinda mutimu maikocha coach Kuda. Vazondi coach awo. Nekugona kwawaita ndakaimprove. Ndakatambirawo matimu andikatambirawo. Asara AGS ana Conplan. Ndikocha kwandikaitona coach Kuda. Vandazoshuirawo ndakunorekedza bhora patanga kushuira udaenda coach uzoita coach Kuda nekugona kwavanoitawo. Ari zvino ndikocha ukatimu kuchitunguiza kana chitunguiza akati kuburikidza na coach Kuda negona kwavanoita ndotenda coach Kuda. Thank you. Tichitaura zvacoach Kuda tikutaura zvacoach Muhombe zvinotova isu zvotishamisa maformer junior players kuti coach Kuda havasi kukocha kana under 23 kana national team. Tichitarisa kwavakabva nemaplayers avakaguruma ukatarisa kuti maplayers aendeswa naGrabowski kuEurope. Grabowski aitora maplayers kuDT. Coach Kuda was the coach of those juniors. Maplayers anenge ambotaurwa Mahombe, vana Shingi, vanani vese they come through maoko coach Kuda.
Grabowski ozovasenda achivaendesa kwaanenge vachienda kunana Poland whatever. Coach Kuda ndiwo aitanga va scouta that talent kuendesa kumurungu. Teams avakakocha muno muchitungwiza ese akava successful kanganise. Kubva kuBaimo Def game yakambonetsa pamukombe weZifa Cup yatamba neMasvingo United. That game ended 3-3 if I'm not mistaken. By then they were in Division 2 playing against the Division Premier League side. Mamwe mamarizauzi kuti vaipinda muground vari ma-underdogs, but through ma-tactics acoach vaizonobudirira. Vakaenda ku Yada Gunners from Division 2 to Division 1. Hapana pavairamba vari pa one stage. Zvavo zvaimuva. Hazvongoti zvimwe zvinhu zvekuti junior football muno mamusina. Vanhu vekuti kuruti zvinhu zvezviwanika. Sponsorship ichiwanika vafana nge vari munezvebhora izvi. Ndoona timu yedu tichienda World Cup. Kutenda World Cup vanhu vafana kuva vari active munezvebhora. Because ndo vanhu vanoziva kunature talent. Mamakochisi aripo dai by then zvinezvi vakumberi. Vachiwana pekudzidzira zvinhu. Because tongotiwo vana Coach Kuda vaidzidza kubva kuna Grabowski. Someone who was from Europe. Ezvinezvi vanga vane experience yakakwana yekuzova kuti bhora rinowinwa, so kana vasvika pastage munodai. Ndinotro Malon Karai ndinogara kuunit A. Tikutaura maererano nenhau yaCoach Kuda. Coach Kuda vakati ndaivazivo inini nekukocha majuniors. Ndakazokwanisa kucoach now kune imwe timu yataitambira kuAirport yainzi AGS 2009. Tikakwanisa kunopedza season 3 panumber 2. Tikazoendeswa kumaplayoffs. Tanotambawo maplayoffs totazotyira kumaplayoffs. But ndakazonokochwa nawo futi 2017 kuyada Division 2. Tikatambawo mabhora tikatamba tikapedza. Hatazokwanisa kunopedza nawo season wangu wakukocha kufirst team. Saka Coach Kuda nekuwaziva kwangu ndikocha right. Ndikocha anoziva zvinhu zvake nekuita maset piece kuita sei isusu kazhinji pataitotamba nawo taigona kutonopedza training tichiri kutoida nenyaya kuti zvinhu zvavaitiiti saka zvaitidzidzisa. Kana tichiri tine game kana kuti weekend chaiyo vaitotaura kana kune mudzimai wavo kutoti maisimba fanira kukweretai huku panext door. Tichibva kubasa touya tichisikobhadhara. For sure taienda kubhora tonotamba. For sure tobva tadya vanhu tichitodzoka vachitobva vanobhadhara mari dziya kana nesu tese tanga takutoziva kuti aiwa every weekend kungonotora mari chete tichisiya tabhenga imwe. But hakochi inini ndongoti nanhasi chero vakanzi vaenda kupika ndinoshuvira kuti ndinge ndinawo padhuze.